kutema miti, kufutsira miti moto, vanofenga mudenga miti, ndako kunofutsira moto. Mazivunde miti yacho tinawo mafoto acho, mavideos acho pazvakaitikira. Tikaedza kundovatsiura. Patakaenda tichitsiura taifunga kuti waripo kuti kupindire kunzvimbo yatinoeresa. Zvikuru kubva makare nemakare kunzvimbo yatinoeresa. Saka patakandosvika takasvika kugara usiku paine mukomana wavo. Mukomana wavo takasvika tikamumisa kuti zvauri kuita handizvoba. Nguva yareba tichikumisai yaikutema miti pakati penzvimbo imwe. Nzvimbo imwe yatinoeresa inozvipindire. Saka kubva ipapo mukomana haana kuita hake nharo. Akasiya kuti kutabura chihuni noti miti yanga atoicheka-cheka zvakanyanya. Saka tabva ipapo takadzokera kumba. Mukomana akati nyaya iyi musi kuona tiri kuenderera mberi, ngatiendei tinotaurira mudhara muchemadziwa. Tanoataurira kuti ndo nyaya iri kubindiro. Ngatayo nyaya ichiendesa iri kuti nyaya iri kuramba ichienderera mberi. Saka tabva ipapo mukomana akavapinda pakadenga. Ari kuuya kuzono mukomana ndobva anga asinawo foni yake, ndobva unomusedzera mavideos ekutaurira kuno. Ndakasawagara wakandimisa vari pamba pavo, vakanditi madziwa mirapo, vakamira zvikanzi wamisa mwana wangu, akupa permission kuti umise mwana wangu, basa raanga ari kuita zvaita sei. Ndikati inini nyaya iripo ndikuti tafunga kuti tichakuwana ikoko wagara, tobva tataurirana sevanhu vakuru. Ndofunga nyaya yebindiro iri taane nguva yakareba tichitsiurana tichirambidzana. Imwe kusvikira mazotenzera imwe miti pakati. Saka zvinhu zvakasikuirana nazvo zvinhu muno. Saka mukomana wavo anga arikoko anga ari kutema miti ati iwewe mudhara iwewe, dai zvanga zvichinzi ndakandisi kurwara, ndakanda kurowa. Ndikati nenyaya yekuti ndadini kunzwa kutaurwa nemwana wako, ndichamiri panapa ndakuenda kumba. Panapa ndangobva ipapo ndakaenda kumba kwangu. Asi bindiro iri inzvimbo inoyera nekuti vanhu vazhinji vanotobva kwana Nyabadza kuya vachiuya vachinonga madora ipo paya vanouya nemakombi vachinonga madora vachidzokera apapa tine munhu ipo miti yatinoeresa nemukati menzvimbo imomo. Saka mazivunde acho aya ndiwo akaparadzwa zvekuti zvakasvika kundorwadza. Zvikadarira kuti handii tinodini, handii kwamambo tinomangara nyaya yedu idzi. Ende takamboiforwarda futi mazuva akadarika chiunza kuno kasuza sekutaridza wangu wandimuzviraya dzandandinadzo. Chivataura kuti tarisai miti iri kuchekwa necherusowe, tarisai kuparadzwa kuitwa miti. Handina kuwana mhinduro. Kuzosvikira taenda kumangara kuna vanyakwedzi vati DCC chair. Vatavataura vakati rai chiregai ndichanini chienda munyora tsamba moya nayo toenda nayo kwaDA, totora naDA todini touya togadzisa nzvimbo yenyu. Vanozokwanisa kuuya nekuti vakati mabasa akandiwandira vakati nyaya yepaapadzisa pebindire tinoriziva tichauya tichikugadzisai. Kusvikira nanhasi tinozoti handiko mangu tinogadzisa. Izvo zviri kutaurwa Thomas ndinopokana nayo zvavari kutaura. Inini chendinoziva ndechekuti pakatsva moto inenge ndisitomboripo kumba. Ndingatouya kuno kwasvika kusevhisa motokari yandakatenga. Ndadzoka kumba ndopandakasvika ndinzwa kuti ndisati ndadzoka kumba tiri paRusapi ndopakafonerwa mukomana wangu ari mutiyezi yangu. Ndopakafonerwa chinzi kuno kwaita moto manesi akudi akutsva. Tinotoita sei tiri kugadzira motikari yayi. Hanzi vari kwanoona zvekuita. Ndofunga mukomana wacho ari paangagone kutsananura matikiro akaita chii kuti wazodzime moto ndokunzi ndakapisa. Amene anga mungamvumira kuti ataure. Okay, mukomana wakadzima moto uyu engane mukomana ainzi Farai Chikumba. Ndo wakabatsirana kudzima moto uya. Wadzima moto patakazodzokera kumba
takauya iri Friday, Saturday, Sunday manje ndopatakazodzokera kumusha. Tadzokera kumusha ndopatakaona zvishuwachi sango rakatsva, miti yakatsva ikadonha. Miti yadonha kudaro chibva tagara kudaro ndopatakatuma mukomana chienda unocheka miti yakadonha kupi kumunda. Mukomana ibva anocheka miti yakanodonha kumunda. Miti yazvenga ari pakati pekucheka kudaro ndopakasvika Bernard. Vanhu usacheke pamiti toda kuwana huni dziri pai dzemuti wakadonhawo. Wachibva wamubata mukomana pai, mukomana achibva haana kuita nharo, aibva asiyana nawo aibva auya kumba. Ndatomukira ndaenda kupi? Kugadheni. Ndaenda kugadheni ikoko. Tairima kugadheni. Ndarima kugadheni. Mai wakuteera wakuuya kugadheni. Mukomana ndifara iuya. Achibva aona mai. Zvikanzi tiri kuda huni dzakadonha kumunda kutsva kwakaita moto tigowane huni idzo. Mai wakunditaurawo ndiri kupi? Ndiri kugadheni. Ndichibva ndadii? Kati tingaite sei? Pandakadzoka mukomana uyu nganocheka huni ndopakazoya sabhuku pawataura paya kuti ani ndaida kurohwa nemukomana. Ndibva ndabvunza kuti ndonzwa mukomana ari kuti nemakunetsana zvaita sei? Akanzi munonetsa seri kwanekwagada imini munouya kuzotonga kubva kwabvekerwa kuya zotonga kunoku. Kana zvadaenda munocheka miti yacho wachimisa maoko wachifamba. Ndopatakati tapedza kudya chikafu. Kati hande tichinosanzaura miti yandibva ndaenda patanosanzaura miti iyai. Tasanzaura miti iyai tadzoka chibva tagara zvedu. Tagara kudaro ndopandakazoona tsamba ichiuya kuno kunzi hanzi uri kudiwa kwamakono, uri kunzi wakapisa miti nekutema iyoyo. Asi miti iyoyo iri kumunda kwavo. Wane mavideo ari mune mafoto miti iri pamafoto, miti yakapunzika wane moto here kana miti yaitochekwa pamafoto pe? At first pasati papfuta moto pakatochekwa nemachenzi zviripo zvese chenso yacho iritoripo. Yemukomana patakasvika takangosvika patangu akabva tiri kuda iyo chokwadi mambo nyaya iripo ndekuti hakuna moto unopisa uchindodonhedza mazihunde, hakuna. Semutemo tinoziva tese kugara kwatinoita, mutemo unotaura kuti maona emitongoti maona kuti miti iri rine hunde ratutsika, hamuenderi kuna sabhuku imi kundotaura kuti sabhuku wemono miti yakuswei ndikatema hangu, then that authority yozouya sabhuku waona kuti miti yakadini yakatsva nemoto. Ndekuti zvinhu zvemoto zviri kutaurwa nasabhuku madziva ndio chokwadi. Kwese kwatiri zviri kuitika strategy iriyo inoitika kuti vanosvika vachikwatura miti iyaya wopisira ipapa. Hatisi dzaitoshandisa kuti vanoisa chii chaunoita zimuti ipapapa rinongotsva munotoona ratodonha. Izvo zvinhu zvine umbo hwakatokwana, kwete kuti pangabuda nyaya kunzi sabhuku vangasvika vachiti endi kucheka kwacho ikoko zviri pachena. Imimi baba, imimi zera renyuriro pamuri papapo mungatitaura chokwadi kuti zihunde riri panzeyo ringadonhedzwa nemumoto wapisa chete. Makambozviona kuti ndopendiri kupindura ndichiti ipapo hausiri muti wakatanga kudonha ba. Kune imwe miti inozombodonha kumunda chisocheka pasina zvekuti sabhuku ba. Atipe mafoto iwe wataura kuti icheka miti yakadonha yega. Wakatotsva nemoto muti kuti ndizocheka. Wakadonha wega. Kutsva wobva wadonha wega. Ndisina kucheka ndizvozvo. Asi iwo sabhuku wataura kuti aiwa patori mafoto ane miti yamakange muri kutocheka nemasoo enyu. Ndoda kuona ndine mafoto futi andakadini. Pane pamataura pandisina zvokudzidzisa kuti mudzokoro. Mati mimi makanzwa nekwabvekerwa chinyi? Azvokanzi majaira kutonga vanhu kwabvekerwa. Dzokai munotonga mufani. Kwakuri kutonge chii? Yemiti iriyo. Handizve ndo sabhuku ndoangazi kuti kuri kutonge. Kwandina kutoziva vanhu gama ndikuona kuti taura chokwadi
mushairwa pakutanga sabhuku wataura kuti wakambobva paoni watadza kuti kunzwisisa wazotaura nawo kwakaona kuti zvakuda watoita zveviolence saka sabhuku wakati ndikandinonokotera saka mhosva iri papa inini sabhuku anambogara akanipawo mumbowo wekuti oda muti wakadini ndikuti ndakacheka ndisina kudini ndisina kucheka muti mafuta aripo ndendisangapedza kugara statement yangu tokwenda ku this side miti yatirikuona yakuti yatonene cook gari padhuze kunewo parikuonekwa kuti miti dzaitemwa nemukomana wakoyo dzanziri miti dzaitorakashwa dzaitotema kwete nemoto aiwa kwekuri kusanjaura aiwa muratidze ratidzwa to aripo mukomana wako uyu muti wekutema uyu muti wekutema uyu yakachekwa uyu pakatobva mutatu kuchekwa tasvika pakutsvando Say from the bottom. From the bottom. Ngorondi yangu apa ngoni ndokusanza kuitwa kuita muti muti wekusanza muti wekusanza iwo nidzokutemwa kusanzawa muti zvawadodona aiwa urikona here ishe muti watodona ndokutarangakufanzisisa hatingaiti nharo nevene kuti tiri kuona miti yakachekwa nesechenso ende dai wanga wauya watokumbira ruregerero kuti aiwa watokumbirawo kuregerero ende akakaita musakuziya but tiri kutoona chainsaw iri kutorowa miti iyo ichirakasha miti ishe ndingopindurwa ndisikuerwa muti wedu kundi ndakapisa masango enyika aiwa tiri kutema pakutema miti ndandakutema miti vari kutoti wakomana wako ndo wakanga achitema wana kutema miti wakatocheka miti yenge yakadona ishe iyo miti iri kutoonekwa yakarwa nechainsaw wagada tikusara naro namunhu mukuru zvinhu kana zvine umbo hwakafanana nezvizvi chengedza kuti pamusasa pamutondo
ndosaka mambo wati tokurumidza kuti no zvakatoitika. Miti yakatsva inooneka, miti yachekwa inoonekwa, yadonha yega inoonekwa. Izvi zviri pachena zvina asi zvedrawing izvi. Pendiri kupindura ishemo kupanzwa pasi. Pekuti miti kana pane akacheka miti inga akacheka mambo havasishi mutora na mambo. Ava takasvika mukomana wako achicheka miti. Handisi kuziva kuti wapindura maerika apa aripo ekuti akatema ari kucheka muti pane miti yakacheka akacheka wane macheniso akawanda kutara miti yakadonhedzera kana ndikuziva kuti pakachekwa ndozvaro ari makasvika imimi muchiona mukomana wake achicheka miti iyo wakamutora aitocheka miti imwe yanga yatopera kutocheka yese akamumisa achibva aita nharo dzekuramba achikwidza chihuni mungoro wakomana wandaendaona ndikati machinda nditeereo ndowakadzikisa huni dzedza ndopakavhamira nanhasi mukamutarisa pangoro pakuiona ngorari ona kuti wese wandipi community wese yakakuvenga here mbaba kuti wese waiko kuti ndimi tikuna wese mhuri yenyu yese kumaraini kwenyu yese saka iri kwengovenga muchete chete mauya kuzonzwa hawo Yeye wauya kuzunzwa nekuti vanokwanisa kuti une nharo ende ukaona munhu akunzwa kwamambo it means kuti madzishe wanotokutya masabhuku anotokutya wautozonzwa kuno ndaikuda kubvunzai kuti awa ndiani wenya awa ndo chaizvo zvaari ndibenard wenyu ndibenard wenyu ani vanobvunza kuti ndiani wayo ndiani wenyu nditezvara wangu ndibenard ndondetiri kuziva anonzani ndiani wenyu basa rei kumusha ndisabhuku kana wanzi ndiani wenyu handi chekutanga raizi nditezvara but ari sabhuku nditezvara ari sabhuku ndozvaungadai wataura iwewo but watotaura kuti uyu ndomuziya ndibenard apa nditezvara harambobvunza kuti anonzani right takubvunza itinzo changamiri anoti ishe madziva ndini weston madziva munda wake takambodziwa nemabhunini nachifunza chienda mutungagori munda wake uri mukati mesango dunhu ratinoti bindire racho iroro munda wake uri mukati mebindire takaona mabhono asima mapuranga wachichisiya miti yakasara pamiti yakasara iyi handi kutanga munda iwoyo utori nenoizi kuwa nenguva hapasi kuremekedzwa baba nzvimbo yega yega ine muridzi wayo musha mukaita machongwe mairi hamuna chimiro pane kudhererana kuripo saka ndakati musuya takauya tiine darerana chizengo saka ndakati mambo ndiri kuuya nekuti ndiri kutaura nevanhu handina kupfeka ndichauya totaurirana ndini weston max mambo wazoona kudhara kuti ane nharo right vamuda kuti pane kwene chii hapana plan imwe ishe munoda kuti kwanei ndikuti ndichaje muripo handisati ndapfeka saka ndakati ndiri kuya kwamuri ndinoite chisimba wandishe dare yakuvaubhadhara chii kudare ramambo panowe kaka zvikaenda kwaishe vanondoita zvoga zviri kudati kwamambo inini ndiri ipapo ishe Awazishe munoramba muchidzokorodza ndinoti arurindi rwangu handina munobva kunyika hamusirimi muri kunzi mutauri teererai kuti mambo vari kuti chii iwe unobva pabhekerwa ishe hauwazii madzishe pakutaura ndinenge mambo naishe ndokunzwa zvichitaurwa nani kutaurire awa ni mambo makoni mambo makoni vane madzishe uri kuti maishewo vane madzishe 58 zvokana vakutora mambo kuisa madzishe sekutati mambo waishe wechi 59 kusaziva kuti ndiri kungoti ndiri kutaura kuti
ndikati ishe ndiregerere wangu ipapo ka mambo semamirira zvakaita semaonera tiri kuita miti yakaparara nezvaari kuita haasi kunzwisisa pane zvose zviri kutaurwa zvemumusha kubva achitaura kuti uyu ndibhenadi ari sabhuku wake. Sabhuku anokosha kuzoti ishe, saka namambo nanhasi ndo wakutoti ishe. Saka nehuni dzakachekwa dzakaitwa seuku ari kucheka anzi tata usanhaura mutongo ing'ombe 5 imwe yoenda kuna sabhuku kuna ishe. Kaamambo ini ndinoti ngabvise mombe 2 dzinouya kwamambo kubvisa mbudzi 3 dzinoenda kuna ishe, nekuti kutaura chokwadi changamire miti yakadonhedzwa akadii nezvaari kutaridza murume tine inzwi rinoti ndururani changamire. Tinoonana nevanhu vakadai tichivaisa painzwi rokuti iyi ndururani mambo isingadi kuti tisiwe yakadaro, nekuti zvaari zvacho ari kutoti handina mambo, nekuti munondo saka murudzwa ari kuti ishe kutaura mambo. Mombe 2 chaidzo dzakanaka mambo kuti abvise mbudzi 3 dzinoenda kuna ishe, nekuti uri kuparadza undobvisa mombe 2 dzinouya kuna mambo. Murataura? Taura yenyu makagara. Ndimani? Pamusoro pamambo nasabhuku akutaura nyaya dzekucheka miti. Nyaya dzekucheka miti, iye sabhuku uyu anotocheka, pane paakatocheka pamunda pake achipazororo paizororo munhu akafa. Nyaurombe, kwese unoguma shiri, wapedza kuparidza sabhuku ndikuona. Saka vanhu vakuto iye sabhuku iye. Saka ivi muri kuchekawo iyo nekuti sabhuku ari kucheka here. Aiwa, asi ndo mabasa akewo ainawo sabhuku. Kuti mukuzwa kuti kana uri sabhuku, vanhu vanenge vauzodini. Harisi kutedzera sabhuku, asi ndo munhu wakewo waainawo. Mutemo unotaura kuti inyararai maini. Mutemo muri kuti iwe sabhuku mhosva ishe uyo kutaura zvamuri kutaura. Mutemo unoti munhu wese uri dziso rikuona kuti muti hausi kuparadzwa here. Makadii kuti imimi zvamakaona kuti ishe ndo zvavari kuita, makadii kuuya kwamambo kuti mambo mufudzi wamakatipa nekuchengetedza zviwanikwa zvese ari kuparadza, makadii kuuya muchidaro. Makafumuka mai imimi kuita kwamunoita, ndimi munosunguzira zvisina kunaka. Mukadzi wako yari kutaura kuti isu tiri kutemawo nekuti taatichoonawo sabhuku achitema. Wega sabhuku aitema, but kana musina kuunza sabhuku kumatare haticharitori iroro. Zviri kutaurwa namai avo ndo maigara. Uyu akatuma mwana ari kugadzira munda padhuze nemakowa ipapo. Mwana akatema pazororo pekuti wanenge wafa wanozorora ipapo. Ndo patema mwana. Ini ndinoti sari ini munhu wese pane asingazive ndo panozorora munhu kana taakuenda kundomuchengetawo. Uyu akati kuti mwana enda munoteve tiri kugadzira munda. Ndo nyaya yotaurwa namai avo. Nzvimbo iyoyo zvina ishe vari kuronda ndiripo havambondoni ndirichi. Right, unobvisa mombe 2, unobvisa mbudzi 2 dzaunopa ishe, mbudzi imwe inoenda kwasabhuku. Alright, unozvibvisa rini? Inini ipapo pamuri kutaura pamuripo ishe. Inini tatopedza. Aiwa, zvinoda kuchemawo ipapo. Mambo, muri kuona matauriro kuita mambo. Ndiri kuchemawo ndiri ipapo. Pamuri kunditi inini ndibvise mombe 2. Asi zvinhu zvinozogoitikawo futi kumunda kwangu uchidonha miti iyo ndichisocheka mambo. Asi handambogara ndambounzwa kuno kwamambo. Nhasi wakunditi inini. Saka iwewe ngei miti igara yakadonha nekuti uri kupedza moto kuti miti idonhe. Yadonhawo nekuti uri kutoda kuti kunogara kuchidonha miti. Moto ndo hatisingadi.
moto iyoyo ndo yatinoda kuti tichikuyekere manje kuti uziye kuti moto iyoyo nedzinotsva futi uncharipa nekuti uri kupisa kuti miti idone yadonha oche right shaka unobvisa mombe mbiri teererai kuna mambo vari kutaura iwe uri kuda kutaura mambo wedu vari kutaura saka unoda kuti chii teerera nyaya tatopedza kutonga ishe mambo ipapo ndichine handisikunyatsonzwisisa pamambo tatopedza kutonga aiwa ipapo hatingarambi tichidzokorotsikana nazvo pazvomazvo pane mukomana akadi wakundirongera nyaya asina kuuya nhasi akaona moto uchitsva neunhu zvichitsva atadza kuuya nhasi padare handisi kuziva kuti kwangatadza kusanangura kana kuti zvii zvandaita aripo wakaona moto uchitsva wochizomuunza iye akaona moto uchitsva kuti akadi iwe uenda unobhadhara mombe mbiri nembudzi nhatu mbiri inoenda kwasabhuku kwaishe 1 inoenda kwaya nozvibhadhara rini nandura mambo ipapo mandomesa ndokunda kucheka mondidikisira asi ipapo ndokumuda kuti handina wakomana kana uri kuchema uda kudzikisirwa kuenda papi kana iri mari ndikatsvaga wangu mari mombe i350 700 mbudzi nhatu 40 120 which is 840 820 asi mambo ka unozvibhadhara rini ndirifama ndinotorima ndezoti kana ndatozokohwawo dzauri kutengesa huni idzodzo ndokori kudzitengesa aiwa huni handitengesi aiwa huni ndakatodzicheka ndida kuisa pamba dzinenge dzasara uchiita foja ndangozitenga dzinofoja ndakatotsvaga nditori nacho uchiita foja right shaka unobhadhara rini mambo nyaya mapedza asi ndaikumbira kuti mukomekedze vana wati kuchengeta kuti vanhu vamunemaisa marepresentatives masabhuku aya vanagenda zvaitaura naishawo kana variko ngavarespekte because zviri kuitika kuti ava vanhu vaite misikanzwa havazorespekta munhu kana ishow vanhu avo ngavazive vakakutorerwa vanochirespekta yes nekutaura chete kuti wavarespekta right tokupa mwedzi unopera ndiri kuda kupindura wangu ipapo pamuri kundiroera ipapo nekuti inini muripo inini ndiri fama ndinotowana mari ndakohwa but unofana kupledha kuti rundo izvozvi uchisimuka rundoite chii kuti tizive kuti zvinezvi ndichisimuka handifungi pane zvendikapati ndakutonogadzira runo runo ndakunogadzira runo vadare munoti chii kuchangamira tinodare rinopedzerwa nguva right tokupa kupera kwaSeptember unova kubhadhara ndobe ndiri kukumbira mambo ipapo kuti ini ndiri kukumbira ndichangonorima ndarima aiwa wochitotengesa mombe nekuti imhosva unotengesa mombe kuti ubhadhare mhosva imhosva yavainayo iyi pamwe hausi kuzvinzwisisa uri kufunga kuti rugare ndo inonzi mhosva shaka takupa kupera kwemwedzi kana asina kubhadhara mouya kudare dariona makosi amakamuunza kudare imari taura masamoni imari takaunza $40 $10 50 plus transport inobva svika pa $100 nauya muru wangani ndayana mudhara nababa vakomana makosti unobvisa $60 kana kuti dzimwe mbudzi mbiri okay inini mambo simuka
takupa mwedzi mutongo wamandita takupa mwedzi tupei ndope ndiri kuti mamba handina kwendinowana mari ndichazowana mari ndarima ndatengesa mene kuti muchitondotsvaga kuti mhosva zvemhosva dzinouya pamukomana vanouya vachitora mombe mhosva dzinoparwa pavanu ai mombe unadzo mombe ndedzevakomana dzimwe dzeunadzo kada nyaka yapera munhu akafa nhasi ndosaka uchinzi wanhu wakabveke wataura wega mukatara kutonga manje munomuwa ikasi handisi kupikisana nedare munhu akafa nhasi hatini tozowana mari tozonyika mwedzi unopera septemba opera asina kubhadhara then munodzora inini ndiri ipapo mambo hazviiteisingameni inini ndiri handisandasuka ndikuda kuti munenge makuita fanira makuita aiwa inini kana zvadai ndoitawo sei ndisaka ndikukumbira komuri kamama ndokukumbira komuri mama ati mwedzi dakupa mwedzi nekuti une nharo aiwa mama ndiri kuchema ndikasachema ndoda kuti handi mhosva dzinoparwa nevanhu here handi mhosva dzinoparwa nevanhu ndinokumbira ndiri kuchema chiti mukauende saka imhosva iro yakapara inini kudonha imhosva ndakatoparwa baba mudara munzi zvamuri kuita zvikana muchinge matonga namambo matotonga mukati